Ndiani? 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 Manetsa on the beat. Mukadzi wangu unozoti mazuva ano ah, zvinhu zvakandiomera sikaiti mukadzi wangu ah, zvakandiomera hameno kuti iwe uri kuzvionawo sei Chingo chakaoma. Upenyu chaiwo mukadzi wangu ah, zvinhu zvitongondirwadza muupenyu mukadzi wangu. Nyika yese iri kutongooma, zvinhu zvese zvakatongooma, nyika yese munhu wese ari kuchema. Ah, munhu wese ake ari kuchema but ah, kwandiri zvanyanya mukadzi wangu zvanyanya. Ah. Eh, kanti nyaya yekuti maarovha hamuchaende kubasa futi. Ah, kwete kudaro mukadzi wangu kubasa ndoenda chete ah, kwete kudaro pane pakangoipa pane pane zvinenge zvingoitika mukadzi wangu. Sechii? Ah, aiwa kuda pamwe pane zvimwe zvinenge zvichingotongokonzeresawo asi handongoziva kuti Mwari chete ka Mwari unomboziva kuti mukadzi wangu Mwari ka ah, akandigonera mukadzi wangu akandipa iwewe mukadzi wangu akanaka kudai so Aya, zvakaoma mfunge. Shuwa mukadzi wangu. Ndimi muri kundiudza izvi zvakadai. Ah, rudo mukadzi wangu. Ah. Ndemashura chaiwo. Nekuti maarovha hamuchaenda kubasa hamusisina kana sendi maakundida. Mazuva ano mune kakundisekerera sekerera kamuri kuita kekundifarira farira nenyaya yekuti hamusisina kana sendi hamuende kubasa. Mazuva amaishanda ini maisambondiona sechinhu pano. Ah, mukadzi wangu kuti kudaro. Aiwa. Ada muri kunyengererei? Kana rutori rudo mukadzi. Aiwa, muri kunyengererei? Funga mukadzi wangu 15 years dzese Aiwa, rudo henyu hamuna. Rudo henyu hamuna, pane chamuri kutonyengerera chete. Ah, kana mukadzi wangu hai. Ah, manyangira yaona. Ah. Shuwa. Ah. Ndotofara zvisingaite kuti Mwari apa wakandigonera. Kozi uri mukadzi ane rudo ke. Kukugonerai nekuti hamuchashandi. Ah, mukadzi wangu sadaro. Hamusisina kana sendi pama mune mari maisambogara kuwana nguva neni pano kana yekugara neni kana yekukurukura neni sezvamuri kuita izvi. Nhasi hamusisina kana sendi maakuisa rudo rwese kwandiri. Ndisiyei zvangu. Ndakariwana basa mukadzi wangu. Makawana basa kupi rei? Ah, zvinhu zvacho mukadzi wangu zvinotorwadza kutaura. Ndosaka ndatotaura kutoti mukadzi wangu ka Mwari vakandigonera vakandipa iwe. Aiwa ka inini handisirini basa mati makawana basa makawana basa kupi ko sei maswera pano kana makawana basa endai ka kubasa kwacho tione muchishanda. Ii, riri kure mudzimai wangu. Kupi? Riri kure mudzimai wangu. Saka chiri kunetsa chii kana riri kure? Mari mukadzi wangu, haa mari ndo. Ah, zvino mototsvaga kumabhururu enyu amaimbodya nawo mari mazuva amaishanda. Ini handina kana sendi kana dhora chairo handina. Havachandifariri aka mabhururu angu. Eh, ndo zvazvinoita. Ko muchafarirwa nani? Hanti maibheja here muchiita gochi gochi muchimwa muchiita sei simaimbotoona sevanhu pano. Ah, mukadzi wangu izvozvi ungatisafunga zvekumashure zvakatopfuura mukadzi wangu. Aiwa ina hangu handina kana sendi. Handina kana sendi kana mamuchifunga kuti ndine kana mari handina kana mari. Ah, sadaro mukadzi wangu. Mungatotsvaga henyu repadhuze basa kwete rekure motsvaga rekure musina kana sendi. Munokuenda sei? Rekure racho ndorine mari mukadzi wangu. Chitsvagai mabhururu enyu kana wamunokwereta. Ah, usadaro mukadzi wangu. Ii, basa randakawana uku ndorine mari yakawandisa mukadzi wangu. Asi handina kana mari yekuendesa mukadzi. Handi mari yacho yakawandisa inenge ingori yenyu. Isu nyange nyange mukawana mari yakawandisa zvinotibatsirei pano munombotipawo kana mari yacho kana sendi renyu tinombodyawo pano tinomboriziya sendi renyu. Mukadzi wangu ndokuziva wani mukadzi. Aiwa. Ndokuziva wani mukadzi wangu. Kangani mukadzi wangu ndichikuitira zvese. Iri nyaya yemari kanganwa. Tengera. Ndati nyaya yemari ina handisi kuda kana kuinzwa. Handisi kuda kana kunzwa nyaya yemari pano ina handina kana sendi. Musambofunga zvenyu kuti ndine sendi randichaburitsa ndichikupai. Mukatoramba muchidaro munokwidza BP yangu nyaya yemari handitombodi kana kuinzwa pano nyaya muchindikumbira mari. Nekuti yenyu handisati ndambobata mari yenyu. Mukadzi wangu yangu wakabata wani mukadzi wangu. Kwete, ina handisida kunzwa nyaya yekukumbirwa mari pano. Ndinoiwana kupi? Mune mari yamakandichengetesa? Handina zvangu mukadzi wangu, asi uri kuona kuti chii? Ah, mukadzi wangu nezuro ndo zvandakutaura chimbomira kundiudza tumasweet nothing twamuda kundiudza tokuda kuta kuti munondida stereki nenyaya yekuti muda kuti ndikupei mari. Ini handina sendi randiri kukupai ende handina kana mari. Handisi kuda kana kunzwa nyaya yekukumbirwa mari. Eh, handina mari. Ukona sweet. Eh, eh. Ku nezuro wana wakapiwa raundi iya na my love. Ah! Imi baba makakwana here? Munotoita basa rekundironda matsimba muchinditeedza kudai muchida kuziya nezvemari dzangu dzandinoshanda ndichipima raundi angu ese mundima akutoaziya. Imi mundima akutoziya maraundi angu. Aiwa kai mundima akutoziya maraundi angu. Mukadzi wangu, ona. Ah, saka imi mainditarisa neziso rakadai. Ndosaka maidongorera nepahwindo apa. Ndaisha kuti mukudongorera muda kuona kuti ndapiwa mari. Wangu vakatanga kuona inini. Ndichibva ndavaudza kuti ari kudzoka. Mirai ndibva ndakutaurirai ndikuonesei chokwadi chisingaputse ukama pano. Mari yandakapiwa yeraundi ndoda kutozvitengera mudziyo wangu mukuru muno mumba. Ndoda kuzviitira zvinhu zvangu handikupei kana dhora kana sendi muri kuzvinzwa. Handina kana sendi randinokupai. Ndoda kuenda kubasa mukadzi wangu. Ndoda ndakasatozviitira zvinhu zvangu ndega. Ndikasatozvitengera midziyo yangu ndega kana chekupfeka chaiyo hamusati mambonditengera kana mudziyo mumba muno mamutengi. Saka ndakasatozviitira zvinhu zvangu ndega hamufe makandiitira. Musafunge kuti mari iyo yeround nditori nayo mari yeround iri papa asi handikupei kana sendi. Kangani mukadzi wangu ndichikutengera madrezi magogi makambonditengera hembe yenyu. Dhuku rawakapfeka iri mukadzi wangu handii ndakakutengera iri mukadzi wangu. Zvarini? Ah, mukadzi wangu wakukanganwa futi mukadzi wangu. Munekurasika uyu mukamuka kurasa nyaya. Usadaro. Musafunge kuti ndokupei kana sendi nyaya yemari ndakutaura kuti handisina kana kuinzwa mari yangu yeround haisini mari yekuti ndikupei muite zvamunoda muchinodya nemagerofriend enyu. Handina kana sendi randinokupai musandinyaudze makutondibhohwa manje. Mukadzi wangu. Hamudi kuona mari makaita sei? Manje manyangire yaona yangu mari haidyiwe zvechiwaiwai zvechidofo zvamuri kuda kundiitira panapa izvi. Handikupei kana sendi kana dhora kana coin. Asi mukadzi wangu uri kuona kuti chii? Eh eh. Timbomirai kunditi mukadzi wangu ndishedzei nezita revana vangu kana nezita rangu. Nekuti makuda kundinyengerera pano nekuti munoda mari muchinyepa kuti maona basa. Kangani maona basa kuendai kubasa kwacho netsoka ndikudzirai netsoka ndinoshanda. Kangani. Aiwa handina zvese. Kana kutombokendenga kana kutombogaya musafunga ndinokupai kana sendi ende ndakaisa panoera mari iyo ndakaisa panodziya muione. Iwe mari iyo uda kuishandisei? Ndimi mungandibvunza kuti mari uda kuishandisei ndimakandipa. Ndimakandipa mari yandakazvishandira ndega nemaoko angu aya. Kutengesa kwese kwandinoita hamundioni, kufamba kwese kwandinoita hamundioni. Imoda kundibvunza, hamundibvunze ende mari yangu hamundirongere. Mari yangu ndoyamusingandirongere. Mari yangu hamundirongere. Ndati nyaya iri nyaya itai zvihombe zvenyu nekwavo wamunoita nawo. Ini handisi kuda ndikuita zvangu ndega pano. Kwete. Iri nyaya yemari. musafunga ndiri kukupai kana dhora. Ndati nyaya yemari hasina kana kuinzwa pano. Chitochinja henyu nyaya kana topic kana muri kuda kuti tiwirirane pano. Ende muri kutondikwidza BP. Eh, ah, kuenda kwenyu kubasa kana kusaenda zvakangofanana nekuti hapana wamunochengeta nemari yenyu. Ende hapana wamunobatsira nemari yenyu. Saka inini chirega. Hapana wandochengeta inini nemari. Eh, ah, ndisati ndambochengeta. Hapana wandochengeta nemari yangu ini. Pamwe kumagirlfriends enyu nemabhururu enyu. Handikuchengeteri mukadzi wangu. Kutsvuka kudai so handikuchengeteri. Handikuchengeti mukadzi wangu. Handikuchengeti iwe. Baba ini. Fambai fambai kana mumbofurwa Ah, nemhepo kana musina nyaya dzekutaura. Ah, Muno muma kutondikanganisira Ah, nenyaya yemari yangu yeraundi. Waku- Handingamboti mari yangu yeraundi ndapiwa mari yangu yeraundi. Ah. Ndinoda kutenga mudziyo wangu. Imimi hamuteedze mari dzangu kuteedza kuti ndashandei ndiri kuita nezvei nemari yangu. Pandinoshanda mune musipo. Unoti inini mari yandiri kushanda ndingapa magirlfriend here mukadzi wangu? Aiwa wandibvirei uko. Mukadzi wangu usadaro Ibvai mukadzi ndibvirei wangu. kumhepo munotadza kufema mweya wakanaka handisida kuzvinzwa zvemari izvo. Ah, nonsense. Saka wakumutadza kuenda kubasa. Ibvai pano enda munodimbudzirai netsoka muende kwamuri kuenda kwacho kubasa. Alright, gara nemari yako. Eh, Gara enda nemari ndogara yako, nayo alright. nekuti ndeyangu iyo Gara nemari makana yako. sedi rombe rombe. Gara nemari yako, Buda alright. buda. Uda kuidya nani? Karombe kemurume nevana vangu. Ndingaidye newe karombe kemunhu. Buda muno kambwa kemunhu. Kamurume kepatoilet nonsense. Ah, chimurume rudzii chakadai kana nemiwo mashura angu. Hede. Aya, ndazviona ini. Panotanga kunzi sweet sweet. Mudiwa mudiwa. Zvakamboitika pano nekuti vakuda mari yangu vakandiona ndichipiwa mari yangu yeraundi. Zvino yangu haidyiwe. Yangu mari yeraundi ndoda kutotenga mudziyo wangu wakanaka muno mumba kana kuzvitoresa drivers license ndotenga mota yangu ndozviitira zvinhu zvangu. Handichada zvekutongwa nekamurume kakadai kemhanga mhanga kasina kana zvakanondiitira kakandichengete. Ah, ndaneta nazvo ini zvekushandiswa ini. Yangu zvino haichadyike mari. Ah. Mamuka sei kona iyi gogasi? Tamuka muzukuru wamukawo. Ah, ndamuka wangu pamuka sei pamusha pedu apa. Mamuka sei gogo? Wamuka, wamuka here mwanangu? Tamuka. Ah, upedza izvo ndiro zvekutamba. Zvino ndakati ndakaneta goga. Indawo muzukuru. Ah, unoita ndikaita kabasa ndakashandisa zuva rakanyanyisa. Usadarozve. Ende zviri kubasa kako kune pressure gogasi. Anziko. Aone pressure zvokuti ah. Uzandichipedza basa soka. Uzonzwa kuti ah panapa ndadhamba ndokuneta. Ah, Aizorara ndainoda kufa. indawo. Ah, basa racho rakanyanyisa. Amene soft ndokuita sei? Hapana apa ini ndatongochilawo zvangu. Angochila. Ah, Imna wakaenda kanasa. ah, gore rino ah, kuri kupisa zuva. Ah, weather yacho. Kungozvinzwawo zuva iro kuti ah, hamahwani. I think Mwari wakadzikisa zuva. Ah, ndozvandiri kutoona nekuti ii, ah, kuri kupisa. Ah, amene gogo mukuzvionawo sei? Kuri kupisa muzukuru. Ah, weather yacho iyi zvakatooma. Ah, zvekutoti vari kuita zvekutengesa mvura mafriziti chichi ah, ndonguva ndomukana wakuita mari nekuti ah, munhu wese anenge angopinda mutauni even kana mumbare kwese zuva rikangomurowa achifamba anenge achitodawo chinhu chekunwira chinenge chichitonhorera saka ah, ndomukana wewa kunaka kwechimwe kuipa kwechimwe ndokunaka kwechimwe. Hayi chokwadi. Hayi pamusuri yayo nema. I think vanhu vatofa nemari mukati. Ma business business zvemvura izvi. Hayi watofamba tu mafriziti chichi chichi. Atofamba. Ah, asi aiwa ndopaunongotoona kuti ah, mutemo ka pamwe pacho mutemo ka Ah, wekanzuru ah, vari kudzvinyirira unondoona munhu achitobata futi ka wekanzuru ipapo zve ah, ndati zvinhu zvacho Ah, mafrizi Zvingori hama, munongozvijaira ndonyika yacho. Ah, vanhu vacho havana vasingabate kunze kwevanonyatsotoona kuti uyu hakwanise kufamba ndowega ndinenge chingonzwirwa tsitsi ha mutauni umu mukupisa. Ah, zvekutodaro. But gogo. Ndine kanhau diki diki anoda kumbonyaurirai mbichana mbichana. Kurukura. Ah, hameno soft kuti ndokurukura here kanyaya kacho. Aiwa, kurukurai as long iri nyaya yave yakanaka zvayo. Alright, alright. Haisi problem saka rega tichafa. Alright gogo. Eh. Zvizoita zvirema kutaura ka. Alright. Ndingatanga chidaiso. Nhandikukumbirawo ka kamari mbijana pane zvandinoda kubatanidza batanidza. Uda kubatanidzei muzukuru? Ah, gogo, chinongoitika ndechekuti munongoziva kuti mukurarama kwatiri kuita uku sevazukuru venyu so tine maplans eduwo personally atichida kungobatanidza angoriwo masecret asingafaniri kuzikanwa nani nevamwe vana semiwo so vana gogo. Mari handina muzukuru. Ah, gogo, mukuti kudii kana kuita mari apo? Mari handina. Ah. Inzwa soft shema zvakutaura izvo. Dai gogo. Muzukuru. Mukurevesa here pamukuti hamuna mari? Handina, zvinhu zviri kunetsa. Aiwa, zvamutaura kuti zvinhu zviri kunetsa kuti mari hamuna kabuka. Hapana mari, muzukuru. Aiwa. Ngomubatsira nemari ari kuda kakuti. Hapana mari, baba wake wakabva kare kare pano. Baba vakabva, baba vangu pavakafa panapa vakasiya pfuma zhinji panapa. Hapana, baba wako ndakacherera kudhara pano. Eh, makachera kudhara baba vangu, but baba vangu vakasiya pfuma zhinji panapa. Baba vangu vakasiya pfuma zhinji makatora mukati ndoda kundichengeta. Handiti? Ndokundichengeta kwacho here ndikumbira mari ndazondipa kana mari. Hapana, Ah. baba wako wakafa kudhara, muzukuru. Aiwa, zvibatsiri eh vakafa tikuziya. But ndikutaura kawani kuti ndipewo mari mbichana yekuti ndikwanise kuita zvandinoda kuita munhu ndoda baba wakazvikupirira papo right. Eh, baba vakafa tikuziya. But ndikukumbira kamari mbichana right kuti ndingoita zvandinoda kuita chete. Hapana mari, muzukuru. Saka makanditorera chii muchindichengeta right? Muchiti baba wako washaya mari mungatora pfuma idzi. Gogo, tisu vazukuru venyu, munotofanira kutotibatsira. Mukotoona mukoma wachitochemawo nemi soka, vana vachitodawo help kubva kwamuri, saka mukatotibatsirawo ka mematogona mungomubatsirawo nemari yaari kuda, pamwe adaita zvine musoro, handisi kuziva. Mari hapana, muzukuru. Ah. Baba wako wakafa kudhara dhara pano. Ini ndiri kutorarama ndega pano, ini handina mari ini. Murarame mega kuti sei saka mapatenda tomboita teta tisana nditombokuchengeta iso. Ingani mari dzamuri kundipa pano? Vanenge vane mari gogo, mari mune munayo imi. Pano mukandinetsa ndichakudzingai pano. Aiwa, zvibatsiri zviri muchaku muchakudzinga chakudzingai. Baba vangu vakafa vakasiya pfuma vati ora saka mukatitorere chii muchichengeta mukatora pfuma baba wedu ora. Nai munofunga kuti ah, nai kana nemiwo mukoma wo gogo anenge achingoramba kuti anzi haana mari. Eh, ndozvinoita munhu asina na mari kana munomutarisa munhu. Ora ndi mubvunzo wangu gogo uri kungoti pakuti makatitorere muchichengeta mukatora pfuma baba wedu ora muchida kuchengeta makatorere. Baba wenyu wakafa muri wadiki, zvimwe handitozii, zvimwe hamusi wepano futi. Handikuunza soft kaurasi handikuunza. Imi musati pangozi. Takiza unze soft kuti. Nani? Inza unze ndozo ndozotadza kutaura hangu ndakutanga kurasa muromo. Nyotitakuita kunge pamwe tutadzotaura but Alright. gogo zvimwe zvacho kagogo agogo. Ah, zvinhu zvinobhowa mani. Alright, saka kanyaya kemari yekuti tudawo mari shomashomeka kakutorasa muromo zvekutaura asi vana pana. Nai gogo. Ah, bhowa kwacho haisi problem. Uye ndikabva ndaita sei? Chandinoda nyatso kuona apa kapa ndechekuti vanodya mari vega panapa ndi. Vachipera kuti anzi yeyo munyu wakafa munyu wakafa vanozozoisa simba rekuita nesu vazukuru. Aiwa bho. Zvinokuremera gogo kuti ungodyoteso mari ha muchemberi, ha muchemberi musadaro. Inzwa muzukuru, ukaramba uchindipikisa pandakatsika upazii, ndati baba wenyu wakafa muri waduku, handizivi kuti muri wano yepano here. Sei uri zvikupindura papi izvozvo? Eh, ungatsika hatipazive. Wena gogo, kamari kadiki diki ora fine. Ora nanja ora nanja tsama gogo. Ndikumbira kamari kadiki diki ndikuita madhira angu. Handina mari. Gogo gogo. Ah gogo nemi. Mumaita kuomera kudaro nai gogo. Hapana mari, muzukuru. Ah gogo gogo kani inga mune moyo kubereka wani gogo. Ngobatsira mukoma wangu nekamari kauri kuda. Membo vada kutoitawo zvine musoro. Apa tochema nemi muchembere. Hapana mari. Ei. Mari karibe. Haya. Zvitori nani ndimupe magi wekumusha. Ah, magi kuita sei magi kuita sei? Magane hunhu Ah, kumusha. magi ane hunhu kuita sei magi maplus magi umutora chibage kuti yawe. Mari ndinayo muzukuru, asi ukatora magi ndokupa. Ah, mukatora magi kuita sei? Ndikuda kupa twasikana twangu wangu sikana wangu mutaundi muno. Itoto muHarare hatuiti itwo. Hautuite kuita sei makutonditongera kaina. But wa but wasikana wemuHarare vanogeza gogo. Hayi gogo. Tumajapisi mwanangu, tumajapisi. Havazi wese. Plus magi wakutaura yeye plus magi umutorera chibage kumugogas. Ndiye andoda Ah, pano. ndomuda kuti magi akodzere kuenda pachibage achikodzere kuya pamusha chinoenda kuchigayo. Wane wekumusha ndowane hunhu. Wane hunhu kuita sei? Uye kusa okay makutamba pfungwa dzangu. Ndizvo. Muzukuru. Watoneka watoneka dhira. Right, saka imimi right saka tsume yekuti anzi mumwe muti unomera pauro inozoshanda sei kana muchitanzi muda magi. Muzukuru, usangojorera. Ah, jorere kuita seiko? Ndima toa Wakuru vekare vaitaura kuti wekumusha ndo wanoshanda. Aiwa. Foni yangu ikuringa. Hello? Hatusi ito tumajapisi Hello? twacho tokufonera icho. Hello? Musikana musikana wake uyu. Ah, tumajapisi ito. Ah, musikana wake uyu gogo. Ah. Gogo mchikoda kumusha mamudowa vanhu vanogeza we. Kugeza. Manje ana magi venyu ava vanoda kutotanga kutopinza bhizi futi kuti dzidzisa kugeza, kuwacha. Ah, plus Wekumusha unenge mama. wakatrenwa muzukuru. Wekumusha wakatrenwa. Ah, plus wekumusha inini amen handiziwe. Asi hangu ku hayi ini kusaidi kwangu ini gogo aiwa. Kutombo tombokanganwa. Kana mune mumwe mune mumwe futi magi futi kusaidi kwangu aiwa. Alright gogo ndakumboenda panze. Zvakatooma nhai. Aiwa, zvamakunga zvana magivi. Pano pachauya magi pano. Aiwa aiwa kana. Garana namagi wenyu gogo. Muzukuru uyu ada kutamba nebrain dzangu uyu handiti. Asi chandoziva ndechekuti achatoroora magi chete. Can you imagine kuenda Victoria Falls tiri two shamwari? Apa soft good ina akatondudza kuti tikuenda. Mari yacho iyoyo. Anoiwana. Anoshanda kupi kwa soft good wako? Shamwari, munhu wemukomana haashaye mari. Soft good anana basa. Ana mari kuita seko. Wambonzwa ndichiti tiri kubi ana mari. Manje mukomana wangu tiri kubhiya nemari shamwari. Eh, ane mari hake but inini wangu ane mari but haganzi. Anoiwana kupiko? Anayo, inyaya yekuti ari hambo chete but mari anenge ainayo. Soft good kasina kana kwakanoshanda kamusuka kakarara mumba umu. Zvine basa rei iwe unoziva kwaanoswera. Inini musikana wake ndindoziva panenge ari nekwaanoswera. Zvisizva kutondiudza izvi hazvina na basa shamwari. Ini chikuru ndechekuti tikuenda kuVic Falls na soft good. Mukomana wangu ndiye anotopa mukomana wako hembe dzekuti apfeke otoda kutoganza ndiye anomuchengeta futi. Zvine basa rechi izvozvo sha. Zvine basa. Anopiwa hembe dzekuti apfeke handiti asina anondipa mari yekuti nditenge. Newandera wakambondiratidza mari yaunenge wapiwa nasoft good mumba here. Ndine ndisingadi kutokuratidza kozi mari yacho inenge yakawandisa. Asi yangu Kozi unodya ndoziva kuti unondibira. O ndokubira mari yako manje inini. Eh. Asi ndini ndotokupa mari yekutoti utiwe glow glow kunoona mukomana wako inini. Shamwari unogona kungoregedza kozi mukomana wangu mari anenge atori nayo shamwari. Inini ndotorwadziwa kozi uri mwana wamai wangu apa pane kambokusiya usina mari waswera nenzara shamwari. Chero ukaregedza sha zvekuti ndiri mwana wamai wako zvine basa rei. Chero ukangoregedza akudze kuti soft good anondishayira mari ndiyani. Tanga nhasi masamba atochinja shamwari. Pauchanyara ukaona ndatengerwa iPhone na soft good ka ndopauchapinda bisi. Iwewe manje uchazonyara manje taenda ku-Vic Falls ndega manje iwe wasara pano nasoft good wako Manje iwewe. nda kutozviona. Tozviona. Nda kutozviona. Ndakutofonera soft good izvezvi ndichitomuudza kuti wanga uchitaura kuti irombe. Anoiwana kukuya time yekukufonera soft good anotoba foni yengomuna wangu kuti akufonere. Kupiko ndozvamune muchinyebera nake kwamuchiudzana nhema muchinyebera Haangonyebere but handanokufonera nenhamba dzemukomana wangu. Anondifonera nenhamba dzemukomana wako wamubata foni yangu ukaona Ehe. Ko kana ndichitaura nemukomana wako kuti ndi soft good wana achitaura naye. Mukomana wangu anoda chiko pauriwe chaunondiudza wewe. Wow, manje chausi kutoziva ndechekuti mari yandiri kuenda na soft good ka kuVic Falls ndakaipiwa nemukomana wako. Inini manje ndaumavarisa madhiri nhasi. Ndakuzviona. Uri mwana wamai vangu bada kuitira utsinye. Ah, shamwari ndatononokerwa nekuenda kuVic Falls. Aminoti mukomana wangu akati tikuenda rini angoramba achiwedzera madays. Ah, isusu togonendoswera mangwana kozi ndabvunza soft achiti tanzi adoti tiende kushopping here totenga hembe tiite matching tiende kuVic Falls takamira. Akazenonga kupiko soft good wako mari yacho yeshe. Asi kana matanga uramba kuchimudzikisa mukomana wangu asi chiko newewe. Irombe ndosaka ndichimudzikisira. Iwe wakambodzikisirwa nani naiwe? Ai nini mukomana wangu ane mari shamwari. Hazvina basa sha, mari haina basa. Chikuru rangu rine inongokwana chete kuti tiende kuVic Falls. Chero tikanitenga ice cream ye50 cents tiri kuVic Falls hazvina Natasha, mari. mwana. O mari yemukomana wangu ndeyokutembo tachakuwedzera. Enda Akadhara mukomana Mwana wamai wangu. Natasha. Mukomana wangu haiti zveti wanzi unenge iwewe shamwari. Oh. Unonzwisa tsitsi. Mwana wamai wangu but unonzwisa tsitsi. Tiri tiri William mwanangu. Natasha mwanangu. Daddy. Itsewewe. Akawabudeiko. Ndokwamura. Eh. Eh, vanangu. Mazimhandara angu aya. Taswira vanangu, maswera sei? Maswera sei daddy? Taswira mwanangu, maswera sei? Zvakaoma vanangu. Kuchinjawo. Ah, zvinhu zvacho here vanangu? Kuchinja. Ah. Mwa maita kubvisa heti patiri here daddy? Munoziva mwanangu ka? Eh. Ndiri munhu wekuti ndikutodawo basa sababa venyu. Zvamunoziva imi vanangu kuti ndikutodawo basa sababa venyu. Asi ah, pakaipa vanangu. Kochi? Ah, mwanangu ukuona kuti chii vanangu? Eh, ndikuda kustarta business vanangu. Eh. Asi mama venyu vari kuramba nemari mwanangu. But ndikuda kustarta business. Hamukwanisi here kutaura navo vanangu? Asi daddy boy. Saka ndozvamuchachedzera. Zera renyu imi. Vanangu, Itei serious. matokura so vanangu zvamadai so. Makuziva upenyu vanangu. Ndoda kustarta business ndikwanise kukuchengetai vanangu. Ndosaka muripo daddy. Nekuti mukati Ndozviziva Imari shoma shoma. Imari shoma imari. Ndongoda chero ka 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 700 chete vanangu. Ka 700. Nhai daddy. 700 ndo mari yangu kuti ka. Vanangu mungabva mashamisika nekamari kadikidika. 700 daddy. Musadaro mama venyu, mama venyu. Vari Asi kura- kana nemo munoti mama une vana ku 700. Yekukupai 700. Nyangwe wanayo mama vanenge vane maplans nemari yavo daddy. Asi zvekupa munhu 700 chero unayo. Vakapiwa kuchimbadzi kunesu. Ndeyako daddy kwei mune muchidii? 700 daddy. Ndoda kustarta business vanangu. Semune mukadzi anenge ane zvaanenge achidawo nemari yake makumutongere. Vanangu vanhu vechikadzi vakabata mari ava ka havagoni kushandisa mari. Ini sababa ndinotokwanisa kushandisa mari, ndosaka muchiona ndakakuchengetai vanangu kusvika pa Pamaishanda maidii kubhajeti yenyu 700 yacho? Vanangu, ndinotofunga kuti imimika zvimwe zvese tingataura zvedu, asi ndinotofunga kuti monitaurirawo kuna mama, monitaurirawo kuna mama. Ina Daddy, handikwanisi ndikuita daddy. izvozvo. Daddy, ina handikwanisi. Itai Muchida madhiri enyu 700 mega. dai kwakunzi muda Endai, 700. daddy. Itai Vanangu, madhiri enyu. vanangu, vanangu, musadaro. Itai madhiri enyu mega. daddy. 700 dai mamuchida pondo taimira 700 hazviiti. But kamari kadiki diki kekuti inini vanangu ka ndikastarta business ka vanangu ka ha munogara zvakanaka mangwana vanangu. Chikumboratidza kuti mari yacho yakawanda kana ndichati vari kutoishaya wozoti kamari kadiki. Asi kuenda kubasa zveizvezvi, asi ndoda kustarta business. Tsvagai mari daddy muri mune Hamuna mashamwari here daddy? Mashamwari ndinawo, asi ha mashamwari acho ari kundirasa mazuva Ari kurasa ikuze daddy munokumbira 700. Kamari kadikidiki mukadzi wangu akapiwa. Warati makambokumbirwa nani 700 mukampa? Mukadzi wangu ndakanomubhadharira mari inosvika 9000 asi ari kundinyima ka 700 chaiko. Daddy makangana muchishainira here mama pepe muchienda kubasa maiwanyima mari muchiwashungurudza imi. Nai nai Natasha mwanangu, ndakambonyima mama wako mari kupi? Homa ndiononge mwana mudiki. Kukura kudai tikutoona zvakawanda but kukunyarara dai ndaigona Asi kukuwa nhasi daddy makuvakumbira ndaikurova. 700. Obviously vanotongokunyimai. Haisimbori mhosva Imi yavo. makatarisa mama venyu mungati vanoshoresa here mama venyu? Makavatarisa. Havashorese asi vanotozvibata zvakanaka nokuti ndo zvine zvitoripo. Ndini ndiri kutovachengeta inini baba venyu. Alright. Asi makuda 700 kwavari ndimukuvachengeta. Mukumbira mari here? Ndiye akapiwa kamari kuchimbadzi. Andi ndeyawo maimbowakanaka sende ukanda kuchimbadzo. Mukupindira papi nhau dzechimbadzo chevari dzine. Ndakavaona vachipiwa mari yeraundi. Ndakaona vachipiwa mari yeraundi vanangu. Ndeyavo zvedaddy kwei muri kupindira papi? Ndoda kuenda kubasa vanangu, ndikashanda mese munogara zvakanaka vanangu. Asi daddy muri right right. Vanangu, musadaro vanangu. Inini ndiri right right but handisi kuziva kuti ndiri kukanganisa papi vanangu. Muri kukanganisa pakuti muda kutsoma mari yevaridzi. Aiwa, taurai namama venyu, ndo chandiri Aiwa, kutongokumbira. asi hatisi Taurai namama venyu. kuita izvozvo. Ina handisi kugona futi. Vana vangu musadaro vanangu. Musadaro vana vangu. Ndimi ndimi mega mhandara dzangu dzandinoziva kuti dzinokwanisa kundibatsira pazvinooma. Taurai namama venyu. Muda kuti titaure navo kuti vakupe Tinotsvaga 700. varume here kuti tikupe 700 tikuti kuna mama tisi kukwanisa kuenda endai mega daddy. Daddy dai mamuchida mari shoma tambokupai taitaura. Kwete 700 izvozvo ka bodo daddy aizvozvo hatizvikwanisi. Itai plan dzenyu. Itai plan dzenyu. Ah munoita zvemunyati. Ndokumbirawo. Yes. Ndo zvawakagarira nevana vadiki uchiita basa rekufurira vana. Aunyari. Murume mukuru asinganyari sei usingadi kuona mari iwe? Ndaita Kwaini sei? ndo zvamakagadzwa pano muchindinaudzwa nenyaya yekuda kwemari. Mari yangu yeraundi yanyanyoshamisireiko pano nyaya yangu yemari yeraundi yakutadzisa kufema kana kugara murume mukuru. Ndosaka usingagone kushanda ugone kuzvitsvagira mari kana kuti uchengete mhuri. Kuita basa rekuronda mari yangu matsimba. Manje wanyandira yaona yangu hauidye hauinanje. Usadaro mukadzi. Nonsense. Usadaro mukadzi. Haunyare murume mukuru. Wakaita sei kwene? Sweetheart. Sweetheart. Handisi switi yako pano chimbomira kunditi switi switi zvawakundika pano handisi switi wako. Vanangu, tauraiwo namama venyu. Ndozvawakagadzika vana kukona kuchita basa rekusvina vana uchivataura kuti hanzi endai munondikumbira nhamo ndazvinzwa zvose ndiri pakona pa ndandichikuona ndichikunzwa vana vachikupindura. Haunyare wakaita sei kamurume iwe usinganyare karomba aka. Iwe unenge uchimbodeko patinochitaura nevana iwe. Kwemi makagadzikwa makagadzikwa ipapo mambobvunza here kuti basa ramuri kuda ibasa rei? Ko kana riri rekucheka vanhu musoro? Ndopandingaita bhinya here? Ndopandingaita bhinya here vanangu? Makanditarisa ndingaita bhinya. Basa racho business racho ramuda kuvhura nderi. Ah, vanangu, zvinoonekwa ndai ikoko vanangu. Manje yangu haidyike. Yangu haidyike murume. Yangu haidyike, yangu hauidye. Ndati yangu hauidye. Tumabhizinesi twako twachibhawa-bhawa twachihure-hure twakuda kunditaurira panapa. Handidi kana kuzvinzwa zvemari yangu. Mari yangu yarauabasa. Ah, mari iko yawakabvisa mazimari ako akadhakwa yosende yawakandiroora naro. Mari ngani ko yaunoramba uchitaurira vanhu uchinyaudzira vanhu ngese kuti hanzi wakandibvisira mari. Wakabvisa mari iko iwe. Sendi iroro. Mukadzi wangu usaita kunge ndisiri murume wako mukadzi wangu. Nyangwe Ukanibatsira uka. ndine murume, ini ndakutongogarira vana, inini ndakutongogarira vana vangu, iwe hauna kana chiyamuro muraifu mangu. Kana mari yaunara yebusiness ndezvekunyepa, ezvine kagirlfriend kauda unopa mari iyoyo, handipe kana dhora kana cent. Vana vangu makambondiona ndine girlfriend. Makambondiona ne? Ona nyaya dzawakutaura pane vana. Usandikanganisira vana vangu, siya vana vangu vafurwe nemhepo vasununguke. Usandikanganisira vana nekuda kwenhau yako yemari. Ndabvira kare ndichikutaurira kuti ini handina kana dhora kana sendi randiri kukupa. Nyaya yemari kana uda kuti tiwirirane pano, siyana nenhau yemari. Mari haibude zvekumhanya pano. Unoita zvekutamba ne700 dollars iwe. Unoita zvekutamba ne700 dollars. 700 dollars unoiziwa iwe, wakamboibata iwe. Ko ndakakubvisira mari Hausandiusaramba uchindinyaudza nenyaya yepfuma yakadarika kudhara yakaexpire kasendi kako kawandibvisira 700 haisi mari yekutamba nayo uri kuzvinzwa 700 mari yakawandisa yekuti iwe haugone kana kuiunganidza kana 50 dollars yayo haugone kana Mukadzi wangu wakundidaro nhasi mukadzi wangu. Wakundidaro nhasi inini unganditi ndinganodya mari nemahure uko asi iwe uripo mukadzi wangu tarisa kusvika kwese kwawaita. Ndazviona mbo muchiita kunge kuda kundisofta softa uri kundida Sweetheart, serekuita se sweetheart. hamba ndiyo mari yangu Ndiwe yanga sweetheart, ndiwe uchiteya sweet wangu. Hazviri zvemari hama yangu kanganwa kanganwisa usafunga kuti ndinobudisa pati pana hapasi kubuda kana dhora kana coin. Mukadzi wangu ndoda nostarta business ndakuudza kubvira kudhara. Wakasununguka kufamba famba uchinostarta business rako nemari yako yauchatsvaga wega kwete Saka mari wewe kuti yangu. ndoiwanei? Aiwa yangu kanganwa iri yangu mari kanganwa zvako. Haa kanganwa pari pamari yangu kanganwa. Saka uda kuti ndinotsvaga ndega here mari yacho? Enda unotsvaga kana kune kwaunoiwana, enda unotsvaga. Ini yangu mari siyana nayo, chimbomira kuisira mari yangu mhepo, wakutoisira zvinhu zvangu mhepo, wakutondisira mhepo. Saka ndida kutokuisira mhepo pazvinhu zvako ini. Pamari yangu Wanana ndakuisira kutaurisa mhepo. nenyaya yemari Ndakuisira mhepo pamari yangu. yashamisireko mari yangu. Saka ndinotsvaga ndega mari yacho. Enda Ndinotsvaga ndega unotsvaga, mari yacho. enda unotsvaga, Ndinotsvaga ndega mari yacho. enda, enda, buda muno, enda unotsvaga mari yako. Sara nemazuva ano ako unotsvaga ndega mari yacho. Munhu asinganyari. Sara, Sara nemazuva ano ako unotsvaga ndega mari yacho. Sara. Kushanda, haudi kana kushanda, Sara. unoda kupiwa wakagara. Ndinosvika kupi ndichikuchengeta nevana ava? Nonsense, buda muno, handidi kana kukuona. Ah, Handidi kana ndezvako kukupa izvi. kana sendi, Ndezvako. handikupe. Ndezvako. Yangu mari hauidye, handikupe kana sendi. Ah, ndezvako. Ewe ndezvako, enda unowana mari kwaunoiwana. Nemo munato. Chama muchigarisirwa pasi muchitaurwa nyaya yemari chii? Mama isa chinomboziva ndozvangu achachitaura. Zvandichahairwa kana mbavha dzinondibira pano mari yangu muchiswera muchitaurwa zvisina. Wateerera unogona kuti pamwe havasi baba vedu but tinotofanira kuti wateerera. Aiwa, hamu panyaya dzemari Chitombowadza mari yacho haisi yedu. Panyaya dzemari yangu chibva mawataurira kana mukaona kuti muwataurire kuti mari yamhamha hamusatombode kupinda mumaplans emari yamhamha muri kuzvinzwa here? Asi mama vakusapotera isu tisu tega vana venyu Asi mukuvaona baba venyu hunhu hwavo havadi kusenza vanoswera vakagara. Inini ndoita basa rekuvachengeta ndashanda mari yangu ndaunganidza vakuironda matsimba kudai mari yangu ye700 ye700 otanga business 700 vanoiziva baba venyu 700 vanoiziva vanogona kuiverenga imari yekutamba na700. Mama chingopai daddy mari wasitate. Iwe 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 chibva watonyarara iwe iwe chibva watonyarara nekuda kwenhau yemari wakutondikwidza BP ndinoda kuvapa school fees yako. Wapenyu mama. Ndinoda kuvapa school fees yako. Wapenyu mama. Ari ndoari ndivape baba Asi wake eh ndozvaari kuda andinoda baba wake sei ada baba wake asi paungari pakanyekera vanhu. Eh daddy ndotovada. Iwe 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 ka undikwanire ukaona nguva iyo undikwanire. Thank you. Ndiani? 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 Ndini Ali Vibes. Anakuya nehondo, anakuya nehondo varume. Anakuya nehondo. Amana, amana. Gara baba. Gara. Gara nisha. Gara, gara, gara. Fambisa sha, fambisa sha. Gara apa. Kapiri kechika. Ah. Imfonero. Ndazongokatorova mai mwana kumbo. Yo, yo, unomene. Mwana mukaseko. Unomene. Baba. Matakabika, matakabika. Tunisana. Rato staff we. Ule. Unotiziva nei iwe wavinde panapa? Ndokuziva muri mabhinya. What? Mabhinya ako ndiani? What? Mabhinya ndani? Zvotaurwe. Ndokuziva muri mandimba. Hausikana kurombo kwata tiri mabhinya mfana. Muri mandimba. Saka uri kutsvagei? Muri mandimba. Wachichi? Ndati muri mandimba. Anodherera. Anodherera. Muri mandimba. Simu, simu, simu. Anodherera. Simu, Bichana, bichana. Ah, pachigaro chako. simu. Simu. Bichana, bichana. Gara Rukongo wagare rero. Tofana rukongo wagare rero. Emudaro. Anakuya nehondo. Wani tikomite crime panapa. Taura chigaga ude. Ukule. Ndauya kuzoona imini. Taura nyaya yawafambira mangiro panapa. Saka ude pana. Anodherera vanhu. Ude pana. Imba yanokuru ineyo uri kupinda ineyo. Wani tikomite crime. Wani pane mhosva here panapa. Taura wafambira iko panapa. Ndinoti mupare mhosva. Ah, imfonero. Kuyodherera. Ndinoti mupare mhosva. Boys, tibve Munauya nebhega, tiziva kuti mbegi mai munei. Iyo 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 iyo. Taura zvawafambira. Chibhegi changu chiri. Isafu yako iri panapa. Urikwanira. Afana ndakakutora mutauni mimi mafana mutoro wamabhini nyararai. Ah, afambira iko panapa. Musiyani mutaure. Musiyani mutaure. Ngatitaure Yo, zvekufambira. yo. Saka wati urati tikomite crime isusu ndizvo. Saka Chokwadi boss. Saka une mari iyo. Ah, ndane mazimari akawandisa boss. Yo, yo. Une mari. Une mari. Taura mari yaunayo paneyo. Hazvinonzi $200 boss. Une une nende chiri $200 mfana. Ndowedzera, ndowedzera. Ndowedzera. Taura une mari. Ndowedzera ndoisa 700. Wakutaura manje. Gara zvakanaka. Wakutaura manje. Wakutaura manje wakubhebha pachinhu chikuru manje. Eh, saka wati wati une mari. Ndoisawo 700 badhiri racho boss. Saka zvaune 700 uda tiite sei? Pa 700 yako. Rova sini iwe sha, rova sini. Iwe sha. Rova sini. Rova sini. Rova sini tite. Sini rova sini iwe. Kozi. Chidima zvakwana. Unzi. Imfana undityisa kuita sei bro. Saka Kuyodherera. chinozotaura mfana wangu ndinge ndakanganiswa nazodzwa izvi. Saka iwe wati une mari iyo. Pane 7 waya boss. 700. Pane 7 waya. Ya, 700 mfana wangu une mari yenzungu mfana wangu ona takadai so. Hausiona kuti unonga tinyanyire here mfana wangu. Ah, boss, muri kuona kuti boss Taura zvinonzwika, taura zvinonzwika iwe. Akunzwawo. ndo mari yandinayo boss, ndo mari yandinayo maboss, ndo mari yandinayo. I think iwe takambokusiya wangorwa nakumana unoona kutaura imwe mari inenge neplan handiti? Handisisina mari, ndo yandokwanisa mari iyoyo. Alright. Handisisina mari. Saka une 700 kudaro chitaura kuti nyaya yako ndiyo ndoyada kunzwa nyaya yako mani kuti inyaya yei. Ndine mukadzi ariko kumba uko. Asi mukoma mbuya vazotoshinga kutoramba kutokupai mari ka. Ah, mahwani umwe. Majamukiro ari kuita soka. Asi sei vachidaro nhai? Mari yababa wenyu. Kutoshaya kuziva kuti why. But mari vanayo. Eh, ndozvizivawo mambotaura kapai pai. Toti hamuchembera wane ndo wane mari yese ndo vainge wana tiji. Saka ah, chikundinetsa apa ndechekuti vari kungotadza kungopewa mari mbichana kungoti mitu munyati yenyu. Handisi kuzoziva kuti wakupungeni mari iyo unoziva. Asi apa apa mukoma apa apa pauda plan apa. Pauda plan unoti kudii? Apa uda munyati. Ah kuti wakupe mari iyo angambotake. Wada ku ha wakuda munyati chongoza kumboitiro zvatinogona. Asi zvisiri hazvo kuba. Apo apo because nyaya dzekuba idzi haa unongoziva nagogadzi andonzwa pachitotanzi ye pandikatsika upazive this and that. Asi inini semaonero andiri kuita inini zvanga zvakaipe kuti titombonoona nabrajoro nanakoza itimu rine mamwe maplans tikangolinga netimu iroro maybe pamwe ah, tireri rinobudirira muchembera wambotadza ndeyekupi ah, itimu rangu anakozi najoro ndowanhu vandolinga nawo ndowanhu vanotowa ndinotoudzawo zvekuita kana ndisisina option saka vanhu ivavo ndikangovaudza ayo ndinoona kuti nyaya dzacho dzinofamba zvakanaka mukoma haa pakuda kukasika mhm. kanyama kastrategy koche kakanaka ndokotodiwa mhm. wosika dhiri kunonokera ka toona kunyora ya sure ha but mukoma ana ana blaza ndikutaura ivavo eh? aiwa changowaona kuti aiwa anodzapa anopedza basa iwawo anele mm. satodiwa re ah, imimi ngoma ndakangonzwa mutaura nyaya yekuenda kuvic force vic force mukuzvironga zvekuti tiende ikoko rini hapo totogaya kutokwerekedza iwo futi nini aiwa vandikuziva kuti bo haisi problem yakanyanya kura tobaya tese haisida dhenje yakanyanya ah, musazondisiye mukoma nekuti nini ndikutoita zvinhu zvacho neeffort ndichitoto mukoma musazondisiye no usambotya iwe dhiri rinotobuda chokwadi but ukaonaka iwe mm. tofanira kubaya tese kakuside kwana kwanana kwandachitaura kwanana black eh. iya mufana tofanira enda tese but ah first time kuti nene nemi mukoma wako ikoko eh hakuna kutomboda kuti ndiende ndege ah ah kuti tiende tese hazvigone ndeipi kuita uzoda dhiri rako wegere Aiwa chokwadi popo motomunzwisisa kuma ndomuto pamwe pamwe ndikudhurowe bata mufanira kutonzwisisa ipapo apa vakomana vacho hamawanzwisisi hmm. unoti kudii saka unoti ndogona kutoshaika kuti ndogona kubatwe chii ah amai we akuendwe munoshaika mukoma ah usadaro sha hmm, ah, madhiri mukoma madhiri mukoma ini ndachongotaura ndingoti netimu rangu kuti tizoende tese mukoma handidi kuti muzochema neni mukoma haa handidi kuti muzochema nemi saka haa hazvigone kuti muende mimi hamutombosara mukoma then ndozouya ndichikuudza kuti nee ndaita sei aiwa it's danger zvawagona kuitawo manje ka ah. sezvo wataura iwe kuti hakusvike zvekudaro ini handichamhanya ndotry ndokuvimba iwe kana kutrust mhm. saka ndogona kuita inini ka iwe waka rova round rako then uzodzoka uchindipa update kuti waronga sei aiwa chokwadi haisi danger yanyanya kukura aiwa because ndikasita ndakumhanyira dhira razobuda ah chokwadi ashuwa ipopo pa harizobuda vakomana wacho ndovaziva hawataurike navo vanenge tenge tangojaira no panyati yedu saka munondiona ndadzoka ah bomko Alright, bo hama iwoka ufamba bo wani olinga tobatana ah rega ndifambe eh bo eh ah ndodzoka Alright, bo Zigadzi rakaisa mari rakaisa mari paiko zigadzi mabhega munero akaisa mari paiko mukadzi eh? Akaisa mari paiko mukadzi uyu eh? Ah, zigadzirwe rinongoti wokusimbisa ndosaka chininyima mari anyanya kudyisa panapa ah, mukadzi uyu ndichavaudza kuti vadzikise poto yavo yavanobikira saka ndichawanikidzwa ndichisecha hembe idzo dzidzi hey? ah, but ndiri kuswera kunetseka nechii kwene handakomita crime ah, pakuda kuplana pakuda plan apa ndoita sei ah, ndongodedza rikanditume girls rinotenga chingwa ndongoridedza ndorituma robva ranotenga chingwa eh, ndongoti endai motenga chingwa ndobva ndabata boys ndozvidzinganidzi. Natasha mwanangu. Milian. Ma. Uyai kuno vanangu. Tikuuya. Ogoi. Pindai vanangu. Mazimhandara angu aya. Maswera sei daddy? Maswera sei daddy? Taswera maswera sei vanangu? Taswera isi daddy amunoti maswera sei? Ah, ndaswera zvangu zvinhu zvacho vanangu. Ndanga ndambofunga kuti ndimbokutumai ka vanangu. Mamuda kutituma kupi futi nhai daddy? Ah, nzara vanangu nzara. Mheno kuti chii chinomboitika mudumbu mangu ndokurumidza nzwa nzara isingaiti vanangu. Daddy zvamakuita izvi bho here? Hatisi kubva kudya izvezvi here apa? Ah, ndandati ngokutumai chingwa chete hamungonotengera chingwa. Ah, pane kutamba. Ah. Ndangoti muse vana vangu mukangomhanya mukanotengera chingwa ndongoisawo kapu yetii. Ah, daddy stabva unodya sadza suni suni here nhai daddy nzara yabva yabva kupi ko manje manje kudai? Ah, tabva zvedu kudya vana vangu ka asi ah ini chandotongokumbira mukatongonzwisisawo zvekutaura baba venyu. Ah, ndofunga zvinobuda vanangu. Tikazoramba kuenda zvinoita like tisakuteerere. Tipe mari yacho tiende tinotengesa. Idzo mari dzacho vanangu. Ah, mama varume ka tokuzopfeka ma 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 matrousers akawandisa mani homwe dzacho. Ah. Unoda kutoshedza vasina mari yacho. Kaenda kupi Muna mami nayo mari yacho. Ndinayo vanangu. Hameno kamari kacho kari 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 mutrousers remukati vanangu. Asi tete mukati muri right here. Raizive Pai maikumbira 700. Mazoona kupi dhora rechingwa imi daddy? Dzakutoshota vanangu handichanyatsi kunzwisisa kuti chii chakuitika. Alright, titsvage mari yacho mutipe. Dzakutoshota vanangu. Ndosaka ndati mungononditsvagirawo half chete apo ah, but ndinowanza kufarira chedu chegorosi chiya chebrown chiya chiya. Chingwa Half chebrown loaf. here? Half loaf vanangu. ah. Alright, daddy, regai tiende. Mungotsvagira chiya chebrown chiya chiya ndo chatinofarira ka isu sevanhu vakuru. Asi musazokanganwika kutora majuzi zuva rakudoka kairi vanangu. Bwere nhasi mama tototi tipfeke majuzi. Kuti tiyeuchidza kana kupfeka majuzi. Vanangu handina mari yekukuendesai kuchipatara zvamunoziva imi. Mukabatwa neflu vanangu ka. Ii handizozvikwanisi vanangu saka ndangoti mungotorawo majuzi mubve maita se mubva maenda zvenyu. Flu yacho inogara ichingotibata panapa daddy muno munomboita action iyi. Ii vanangu. Alright, regai tipfeke mari. Alright daddy, maita basa rega tipfeke majuzi. Topfeka majuzi. Tonomatora kubedroom. Rega Tipfeke majuzi acho toenda. Musazotadza kutora majuzi vanangu. Tinotora majuzi daddy, musazvitya. Mufamba zvakanaka kagezi. Alright, daddy. Mukasika kudzoka. Alright. Hello. Hello. Yes sir, yes sir, yes sir. Shoot your target. Yes. Yes. Ndozvandanchida mani izvi. Ah boys rinopedza ndozviziva. Ndozvandanchida manje. Yes. Ndozvandanchida izvi. Ndozvandanchida. Apa mari yakubuda manje. Apa mari yakubuda manje. Ah. Apa mari yakubuda manje. Ah. Apa yakubuda manje. Yakubuda boys ndozoti ropedza. Ropedza. Boys iri kangomhanya chete. Aiwa, vakangobatwa chete girls. Anobuditsa mari mhani mukadzi uyu. Anobuditsa mari, anoda kuramba nemari, anoda kudya nezvikomba, ane zvikomba kamukadzi uyu. Maswera sei? Ah, mai Maswera bo. Sweetheart. Ndakatozvinetera zvangu. Ah, wakaneta neko sweetheart. Ah, Kungoneta, nyama dzangu dzakangoneta, ndifunga mabasa iwaya. Ah, plus kwapisa futi. Hadzisine mazuva racho riri kupisa zvisingaiti. Ko vasikana ava vari kupiwa? Ndavatuma unotenga chingwa uko. Asi paane time zvavo, paane time ndavatuma, handisi kuziva kuti vachiri kuita sei. Zvino unotenga chingwa pamatakishop apa nanhasi vasati vadzoka. Ah, vana vasikana kuda pamwe ndotobvunza iwewe mukadzi wangu because vanogona kunge vasangana nevakomana murodhi mavo. Hauna here vakomana vanoziva kuti vanoita zvevakomana murodhi? Havaiti zvevakomana murodhi. Vana vasikana vanonetsa, asi ini ndikabata one ndichavabata hangu one day, ndichavabata, ndinoda kumbovarova vanyanye kuswaradza, vagarisa vasati varova. Ah, kuti kudaro here baby? Mwana anofanira kuti akatumwa baba Anisha anoenda achimhanya odzoka achimhanya, ndo marererwo atakaitwa isu. Chokwadi ipapo mudzimai wangu. Ah, kwete zvekudhamba tsinga zvekuti munhu anoenda hake achimonyoroka kunge kanyongorosi odzoka nguva yaanoda. Ezvinezvi maane nzara dzanguva idzi musati mamwa tii yacho. Vana vacho ndakambokuudza mukadzi wangu kuti onaka chigeto ichi chaukuvadzidzisa ichi chii havasi. Tobva tatopesana ipapo mukati nini ndakuvadzidzisa, makambondona mumwe musi ndakavagarisa pasi ndichivadzidzisa musikanzwa yei? Matanga kurasa mukana. Sei vasingadi kushanda vana? Saka inini ndini wamakanzwa kuti ndini ndakavadzidzisa zvavanoita zvese zvavanoita mamistakes, ndini ndakavadzidzisa? Sweetheart, vakatodzani intaishanda. Ndozvamunobohera imi. Vakatodzani vana intaishanda baby. Ndo zvamunonetsera, hamutani kurasa nyaya, makutodzirasa ipapa, makutopomera mhosva yangu kwandiri, makutopomera mhosva kwandiri. Asi umbopomera mhosva kwauri mukadzi wangu. Saka chii chamuri kutaura ipapo? Tiri kutaura nyaya yemusikanzwa yevana panapa, nyaya yacho makuikuturira kwandiri, makundipa mhosva yekuti ndinotirena vana. Makandiona ndichivadzidzisa musikanzwa yei? Handizozivi ka vana mama ndimoswera nevana izvezvi vari kuitei? Vari Kutadza kuitei? kutaura, muri kutotadza Vari kutaura kuitei ipapo izvezvi? munodaro. Vari Taurai kuitei? zvakanaka. Ndavatuma Vana kudhara. havatumwe kuita musikanzwa, vana vanongozviitira zvinhu zvavanoda. Ndavatuma kudhara. Imi maitumwa nani pamakakura? Mai venyu vakambokudzidzisai musikanzwa? Ini hangu handitombodi zvekuti kana kana vana venyu vakaita musikanzwa makutora mhosva dzese makudzisa pandiri. Ah, zvevana izvi zvinonetsa. Vanhu vechirume mune dambudziko. Mwana akangokanganisa mhosva inopiwa kuna amai, asi akangogona chete hanzi atodza baba wake. Ndo dambudziko ramunaro vanhu vechirume. Mukadzi wangu, Hamutane mukadzi kupomera wangu. mhosva. Vana vechisikana hatizivi kuti me makavadzidzisei isu patetiisipo vana. Padhoo pane munhu havasiro here vana venyu vari kunoka dhoo vachiti nyaudza? Vana vacho vanonetsa ava, vanonetsa. Imi kana kudangopinda pindai, matumwa kare kare, dai mauya kare. Chamuri kuswera muchitinyaudzira chinhu chiri rova dhoo iri. Ndini mimi kani mama, ndini kani mimi mama, maswera sei? Ah, ndiwe ndakakupedzera Mama, shungu maswera dzeshamwari seiko? dzako. Vatumwa kare kare nababa wavo pana vasati vadzoka, vaenda kunotenga chingwa, nanhasi havasati vadzoka. Vambofura nekumba kwedu mama, mangwanani chaiwo ndangoswera ndakavamirira, ndafunga kuti pamwe vachadzoka. Ndaswera zuva rese mama ndakavamirira, ndisitoziva kuti varipiwo, ndatofunga kuti pamwe zvimwe vadzoka kumba rega ndiyo. Manga musiri mese? Ndakasinawo ini mama. Waona nguva iwe? Ndaona mangwanani chaiwo mama vachipfuura Ende nekumba. zvevana ava zvinonetsa, ende vana ava vanondistressa iko zvino. Vari pai kana ndizive kuti vaenda nekupi kana kuti vabatana nei? Handisi kutomboziva kana kuti vawanikwa nei. Ezvino baba wavo vakundituka, vakundipa mhosva kuti ndini ndiri kuvafurira vana. Ndatofunga pamwe kusatouya kumba uku, pamwe zvimwe variko kunoku vakazorora zvavo, Havapo rega pano. ndizovaona. Ndonyaya, ndo nhau yavatopinda tichitotaura nhau yavo iyo, nanhasi havasati vasvika. Inga zvakaoma naye mama. Shuwa zvakatooma mwanangu, pakatoipa pano, hapasi kugarika. Baba wavo vakutopopota pano, vakutondipomera mhosva homboho. Saka zvino naye mama tozotovaona pai here? Iwe ndiwe shamwari yavo, da kuti undiudze, havana vakomana here? Vane vakomana here shamwari dzako? Hamuna tukomana here? Ainini mama, sekuziva kwatinoteseka mutambiro kwatinoita ini handizive Aiwa, taura chokwadi mimi, taura chokwadi. Hatina Pamwe watori vakomana mudzimba mama. dzevakomana izvozvi. Isusu mama hatina vakomana baisu. Vana imi hamutaure chokwadi, nyange mukaitwa sei hamufe makataura chokwadi. Hamunoti munoda kuti tiite sei vabereki? Munoda kuti vabereki venyu tiite sei chaizvo? Ashuwa mama, pa hatingambokunyeberani. Hanzi vana venyu havako kumba kweshamwari yavo. Saka toita sei nenyaya yevana venyu ava vasiri kusvika pano, vasiri kuwanika? Amen, nandichatomboziva ini kana kuti vari pai kana kuti vasangana nei. Ndatone stress. Musazonyanya stresseka kudaro mama, vanodzoka vasikana ava. Ndatone stress. Ah, musazonyanya kuzvistressa mama, vanodzoka. Munofanira BP kazoshaya zvekuita apa, vanodzoka vasikana ava. Ah, zvishuwa mudzimai wangu ka ndakutonetsekana mukadzi wangu. Kuti vana havambori kupi chezvi? Vanasikana havadi kudaro, vanoda kuti vana vanoda kuti kana vakatumwa bva vadzoka nguva iyoyo. Ndambokudza kuti nyaya yezvikomana, shamwari dzako hadzina zvikomana izvi, hamuiti zvevakomana here? Titi izvozvo isu baba. Dai right. Inyu number. Dairai daddy. Dairai ka pamwe vana vari kutoya kufona. New number idzo Dairai daddy pamwe Munokaramba varasika. kudaira tinoziva sei kudairai munzwa kuti ndiani ari kutaura. Hello pafoni. Ah, Kushaya vana? ndiwani iwewe uri kundiudza kuti mashaya vana iwe? Vazviziva sei kuti pano pari kushayikwa vana? Pane zviri kuitika chete. Abva akati. Ndiani munhu? Apa inyu. Timazviona zvandanga ndichitaura. Zvakutotyisa izvi. Ndambokuudza mukadzi wangu vana ava vari kuita sei? Vaenda kupi vana ava? Totobvunza imi kama vatumwa izvi zvakutotyisa izvi nekuti vanhu ivava vasifembera sei kuti panapa pane vana vasitisiri kuona. Mukadzi wangu, hausi kuziva kwaenda vana here? Inyaya ika. Vana havana vakomana vamudhuze mudhuze ro. Ava vasi vakomana But baba ina vanofona handione vachitaura sekudaro ini. Andione kana vari vakomana ini baba. Asi iri voice remukomana ke. Eh baba Vana zvinogona kubatwa kudaro. ava. Ezvinozvi kunze uku kuri kutyisa mazuva ano kune mabhinya ari kunetsa ari kubata vanhu Anogona kunge ari mukomana wake ari kufona. anenge achiita zvivindi zvei. Achiita kunzwa kuti baba vacho vanoti kudii. Ah, aiwa aiwa handifungi kuti vakomana ini ndakutotya ndakutofunga kuti pane zvimwe zvinhu vana vedu vanogona vatori padambudziko hombe kudarika zvamuri kufunga. Ah, but baba indoona sekudaro mama havarevi havarevi nhema ba ipapo. Handichatomboziva zvekuita. Amen. Handichatomboziva kuti kana kuti vana vacho vari kupi. Kwai muchimbofonai ka matizenda ipapo matizete murume mukuru. Foni matokanda uko. Hamusi kurwadziwa here nezvevana? Makaitwa sei ko imi musingavhunduke? Hamuna mari mufoni umu. Saka muri kutadza here kutsvaga mari yekuti mutenge airtime mufonere vana venyu? Hamuna kunzwa kuti nhau yevana venyu iri kutaurwa pano. Vana vekunext door. Havasi vekunext door vana vangu asi mukadzi wangu. Ah, but baba dai maita sezvaraiwa namama dai mambotiraya kufona timbonzwa kuti vasikana pamwe varipi tinodaro pamwe zvimwe vasikana vadhuma. Taurako mwanangu. Pamwe pamwe vana izvozvi pamwe vadhumwa nemotikari, pamwe vari muchipatara, pamwe vana vakuwara izvozvi vari kuyuwira pamwe nemaronda vadhumwa kana nemotikari kana accident. Imi makati zete ipapo hamusi kuda kana kufona. Usadaro mukadzi wangu. Fonai kachimbofonai munzwe kuti vanhu vafona ava vanhu vapi ende zvii zviri kuitika nevanhu. Murume mukuru asingavhunduke. Ah, tiite zvekutofona baba chaizvo apa ndizvo zvinotodiwa kozi tikasadaro. Uri kuti ndodzifonera here namba dzacho mukadzi wangu? Fonai ka handi hadzisi paprivate here nhamba dziri pachena idzi chimbofonai munzwe kuti ndianiko. Fonai. Pamwe mapurisa izvozvi. Kana Foni yacho inoita- madhokta kana foni yacho- manesi pamwe vada kutobatsira vana venyu. Munhu angaramba achikufonerai muri mune vana vari padambudziko. Imi mifonai kamunzwe kuti vana vari sei. Ah, Chirega Munhu ndichinzwa. vhunduka. Chinyararawo mukadzi wangu tinzwa. Zvinobhowa. Havasi kuda kudeira foni. Hello pafoni. Ko imimi ndimi amuchiti mune vana vedu ndimi vana animi? Nkosi. Ah, mama wangu handisi kumuziva uyu mama uyu. Ari kuti ndiani ana Queen Million na Natasha? Vana vedu vari kuchema kana muri kuona zvandinotaura. Vana ava vatori padambudziko Nisha. mabhinya. Natasha, Natasha, Munobva machemere mama. Natasha mwanangu. Mirai pamwe tingaona. Queen Million. Natasha mwanangu. Queen Million. Queen Million. Hanzi mukuziva zvekunzi vana vakuda kuuraiwa mazvinzwa zvandachikutaurirai. Hanzi tikangofonera mapurisa tiri kuvauraya. Zvino toita seiko toita seiko dai mabvunza ka kuti toita sei munopusa seiko imi panyaya dzakadai idzi upenyu Ndingaita sei hwevana mukadzi wangu pakadai? naiwe mazita ataurwa aya vanhu unoaziva here Handivazivireni mama, totoshamisika kuti ndevapa handitombovazivireni. toita seiko nhai baba adhingirikini makangoezo mabata kachirebvu kenyu hamuna kana action yamuri kuda kuita pano tachaya vana vana vari kunzi vabatwa ava manzwa vana vachichema ava Hatisina kana plan mukadzi wangu. Handi uri kunzwa kuti chika saka moramba here makagara panzvimbo imwe chete pamuri ipapo makagara pasofa murume mukuru murume ita action kani pano panotoita pasina kana munhu wechirume zvake pano takangofanana tivaona maiguru tese namainini hapana zviri papa aiwa ndakamirira kuti adzoke kufona futi uyu. mofonerwa muri mune vana kukidnapwa. Ndimi moda kumirirwa kufonerwa. Manyanya koshei. Vanofa. Handi manzwa kuti Vana vacho handizivi pavari. Toziva kuti vaenda nekupi here nemukadzi wangu. Eh, eh. Swedera padhuze, swedera padhuze pane mwana ungane panzvimbo apa. Ungane panzvimbo wani, mukuita sei mimi? Mukuita sei? Mamuchidedzera daddy daddy kuita sei kwacho muchiita noise? Inoimba hombe mase. Amuna muneza nyararai apa, nyararai. Swedera panzvimbo wani apa. Swedera panzvimbo wani. Asina kunzwa sound ive baba. Ndinzwe sound kana one. Ndopedza nemini 2 minutes. Mase. Kutonyarara zvenyu mobhiyevha kutaura kwavo. Otherwise munofa. Mazvinzwa? Iwe Jesu rakapika iro wakana kupi iwe? Iwe Jesu rakanaka kai. Nyarara sha. Nyarara. Kwe tokaona kupi? E visa be. Visa. Tipe tikapfeke kaheta. Kuita sei? Utarisire. Utarisire. Ndovaraidza. Iwe. Iwe. Munoita munoita sei? Musandisekerere. Iwe. Zviko zvakapfeka izvi. Masina aya akanopfekwa nesu masiya. Ungane ndati musane muspese. Ungane panzvimbo one chemudemo. Ungane panzvimbo one. Izvi zingazvigara. Uyu ngaya gara apo. Ngaya gara apo. Kuita sei? Kuita sei? Chi, chi, kasawaziva kani. Chi. Yebo, ipapo. Hey, noise apa, noise. Hey, Amana, amana, hatina kuuya uku. nyararai. Mfana, mfana. Nakuya kunamo kuno hatisi kuita zvekuchemedzana nevarungu. Iwe, hatisi kunamo kuno kuti nyarare ona kwachibikwa makabheji. Tinoda kufonera maparents mfana, munoita sei? Umukanganwa Joro, joro, toda kufonera maparents mfana. Paita mari, waisi. Saka fone tinzi. Rege ndimbobude kunze kuri kupisa. Ha, rege ndimbonamate zvangu. Rege ndimbonamate handiti pese munamato munamato unongonzikwa. Muzita renyu Baba nemweya unoyera nemweya musande. Amen. Baba tinokutendai nenguva dzino dzamatisvitsa panguva dzino. Isai vazukuru vangu mukati menguva dzino vari kumabasa baba. Baba tinokutendai maswera makatichengeta panguva dzino. Ndimunoziva vazukuru vedu vari kushava shava munguva dzino baba. Isai vazukuru vangu munguva yakanaka Mwari samasimba. Baba itei kuti muwe navo avo vari vana vanoteerera baba. Isai vazukuru vangu munguva yakanaka Mwari samasimba. Wapewo mabasa akanaka ekurarama panguva dzino baba. Baba tinotenda panguva dzino Mwari samasimba. Baba tinokutendai nenguva ino baba. Ndimi matisvitsa pano kuve tiri pano nhasi baba. Iwai nerudo rwenyu baba runorurama Mwari samasimba. Kunyange wasingateereri hawo baba. Waisei munguva dzino baba. Ndinochema nawo munguva dzino baba kuti ndiwo ndiwari pamwe chete neni Mwari samasimba. Itei kuda kwenyu baba nevazukuru wangu. Isai vanotambudzika wese munguva ino baba. Isai vazukuru vangu panguva dzino baba. Ndimunoziva pauri kurarama nepausingagoni Mwari samasimba. Saka baba iwayo nawo panguva dzino. Amen. Ha, ndiani kwari kufona new number? Hameno kuti ari kufona new number uyu ndiani. Regai ndimbodaire ndinzwe kuti ndiani. Haro, Halo, uri wadare muzukuru? tinofara makadiyo. Mazvinzwa here kuti mukomana ashaikwa akidnapwa? Ashaikwa? Mukomana anonzi Triple B tisu tinaye. Zvadiniko? Ndanda nemazuva ndisi kumuona pamba pano saka ndaishaya kuti ari kupi. Zvadiniko? Amai, amai. E, kana imimi muchinge mazofunga muchafona handiti? Eho. E, kana makafonera mapurisa kana kufonera mumwe munhu muchimutaurira nenyaya iyi isusu mukomana tichamuuraya. Maiwe! Ah, wakata. Haro. Haro. Maiwe, rega nditombodaidze chizukuru changu soft good wakomana. Ndimuudze kuti ndizvo zvaitika. Ha, zvakaoma. Gogo. Uyano. Maswera sei gogo? Eh? Mai gogo maswera sei? Endi B ari kupi? Ah, uchireva triple B. Eh. Ah, triple B aripo. Kose mabvunza gogo. Haasi kuwanika pamba pano. Aiwa achauya hake gogo, achauya. Kwa asi gogo ko chitipeka mari yei gogo timboda mboenda hedu kumafashamu kuVic Force. Mari yei? Damboenda kumafashamu, damboenda kuVic Force. Ndichishaya muzukuru wangu panapa. Ah, mamushaya kupiko gogo? Mamutsvaga mamushaya kupiko? Aripo wani. Awa nemazuva asina kuya pano muzukuru wangu. Ah. Ah, aripo ndo ameno panenge angoriwo padhuze asi aripo gogo. Ha, zvakaoma chaizvo. Muzukuru wangu ane mazuva asi pano. Asi munhu anouya achibvunza pano kuti muzukuru wenyu aripo. Ha, ndiri kushushikana zvisingatomboiti. Wati achadzoka? Anodzoka gogo. Ah, mumuzive here tiri kupi? Anogona kunge atori padhuze dhuze nemafriends ake kusangoda kubatika chete. Asi asi gogo nyaya yangu mungutiko naye gogo. Handina mari muzukuru, handina kana mari yekukupa. Ndiri kushaya muzukuru wangu pano. Agogo ndakutokumbirawo. Ah, zvakaoma chaizvo. Gogo hatipei mari. Ah. Ah, anotiona kumapopoma kuti titomboriko kuVic Falls uku. Soderai apa, unganai panzvimbo one. Vanhu ngaungane panzvimbo one ipapapa. Kutonyarara zvenyu, nyararai. Iyo iyo usangocheme. Iyo usangocheme. Nyarara. Sodera uku, sodera, sodera. Munototinetsa panapa imimi. Nyararai. Izvi zvinoodza kuti zvinokuita. Hello? Iwe chibro, mina ndere mani kusebyo. Chipo. Hello. Kuyo unomusiya rakai. Eh, mati mazofungere mashefu. Obvious 1.4 kachibaba, kuda 1.4. Eh, yo, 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 eh, saka mati makuda mari. Saka mati mune mari. Hanzi hanzi Jirape. Saka Mari yangu ya. Saimu tikakudzwa Ayo. kucheka musoro kuzo ukuzo iwe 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 Imi muri round. Eh, roya, ndara sana nawo sana nawo Eh, ah, ndipedza nawo. sana nawo mudzoka uzosara nawo mumu Asi unzwa kana sound. Asi unzwa asi kana kunzwa kana sound one. Nyararai zvenyu. Nyararai. Mari yaya yaya. Nyararai zvenyu dzikamai. Rega ndisende mari yacho. Mari inotsvagwa imwe. Vana handina kumwe kwandinotombozowawana vana ava. Rega ndisende mari yacho. Mari iyi haisi dambudziko ndinayo. Utori nayo mari yacho? Imi inyaya yevana yatiri kutaura nezvayo panapa iyi. Hadzisi nyaya dzekutamba nadzo muri kuzvinzwa. Oh, iyi ndo mari yawakuwana yekusendera kutora vana. Kwazvo, vana vangu. kuti ndiende kubasa. Saka imi hamusi kurwadziwa nekuda kwevana ava. Ah, mukadzi wangu usadaro mukadzi. Zvekubasa kwenyu zvine basa rei neni izvozvo. Handina basa Hando nadzo zvinoita nyaya kuti- dzenyu dzekubasa dzamaida kuita dzekunyepa idzi. Hando zvinoita kuti tirarame panapa here mukadzi wangu? Maitiro enyaya kare. Mukadzi wangu Mune usadaro. kamwe kakuita Wakuwana mari yekusendera vanhu. Ne muri pamwe chete nembavha idzi. Ii, Ndasenda mari. Ah, mukadzi wangu usadaro. Asi uri kundinyima mari. 1400 yawasendera vanhu. Ndaitira izvi, ndaitira vana vangu. Mari ndaida kuishandisa kutenga midziyo yangu muno. Asi nenyaya yekuda kwevana vangu vakidnapwa ndo zvandazviitira. Wakuwana mari yekusendera vanhu asi Imimi ndichinyima mari yekuti imimi ndiende kubasa. maitira Start a amuri kuita business. imimi ka. Mune muri pamwe chete nembavha idzi. Handisi Mune pamwe muri chete- handisi imimi pamwe chete ndikukuonai. nembavha. Tisvikewo. Eh, pindai. Ndiani? Ah, ndimimi. Yes, kani mwanangu. Ah, mimi. Maswera sei mama najeje? Ah, taswera waswerawo mwanangu. Taswera isu mama ko hanziko nevasikana ava zvakazodii? Ah, ndidzo nyaya dzacho dzatiri kutaura ipo panapa. Ndiri kutobva Zvakaoma, kusenda mwana. mari apa 1.4 yandabva kutotumira pafoni apa kuti vana ivo varegererwa vasunungurwa. Saka vanzi vachauya here? Eh, vanga vakakidnapwa kana mabhinya maarmed robbers chaiwo chaiwo ndo anga akavabata. Ah, inge zvakaoma chaizvo. Uri kuona mama vako ava mwanangu vakuwana mari yekusendera vanhu 1400 asi ndinyima mari yekustarta Asi imi makakwana here? Kuti tikwanise kuwana chekudya Vari mumba. kukombe- vari ku- vari kuda kufananidza bhizinesi nevana chii chakakosha kuita bhizinesi kwavo bhizinesi ravaida kuita iroro rekupenga iroro nekuti vana vangu vasunungurwe kuti ndiwane vana vangu vari vapenyu ini ndoruza vana vairi ndoruza vana two mhandara two dzongoenda zvadzo nekuda kwekuti imi muda mari yebhizinesi imi munofanira kunge muri imi makabatana nembavha idzi dzakabata vana vangu imi munofanira muri pamwe chete Ini handingabatani nembavha mumba. Aiwa. Handingabatani nembavha. nekuti mari yangu iyi makaivavarira kubvira musi wekutanga mari iyi makaida kubva musi wekutanga muchiivavarira mari iyi Asi mama nababa musasarambe ka muchikakavadzana kudai sona zvichabatsira. ivava ndivo vanotanga mwanangu ivava ndivo vanonditanga havangambotaura kuti ivo vanoda kuti ndivaida kuti ndivape mari yekuti vaite bhizinesi vakurwadziwa nekuti ndapa ndapa mabhinya aya mari yekuti vasunungure vana saka maida kuti ndisiye vana ava vafe here maida kuti vana ava vafe here Ah, mari yangoenda yangoenda mari. hazvina basa haisi mari yenyu musarwadziwe nemari Asi baba isiri yenyu zvisisina kamhosva hanti mari yatoendeswa kuti vana chii chiri nani kuti ndiwane vana vangu vari Andinyima vapenyu mari yekustarta Ah, business. baba. Ai, Achipa saka vanhu vasina basa. muchiudza Uchipa vanhu vasina basa baby. Ah, baba muchachavavarira zvinhu zvekumashure here Unowanzwa. Ngatichiiteka zvinhu zviri pagraundi zviri pamberi ka zvati Tsve kuti mufarire kuti vana Zviri paground Tsve chitoita, kuti asi mufarire kuti vana venyu zvinondirwadza vapenyu. ini. Muri kudai muri kunaka nanga nenyaya yemari yebhizinesi. Ndosaka mupfungwa dzangu ka ndiri kufungidzira kuti imimi imi nevarume ava ndosaka ndiri kufunga kufunga kwangu chaiko mukatikati mepfungwa dzangu ka muri pamwe chete zvichabuda hapana chiri hapana secret pasi pezuva zvizivi Mukadzi wangu ini hapana Zvichabuda hapana secret pachena. yandinombokuyitira mukadzi ndati wangu. o zvichabuda Hapana kana pachena ndiri secret kukutaurirai zvichabuda Uri kuona- ndiri kutaurira uri kuona chii mukadzi wangu? mwanangu Ndingaita secret murume ipi mukadzi mukuru wangu? angakombe bhizinesi nevana pambomufare kuti vana venyu vawanikwa variko vapenyu mari nebasa re ndimakaitsvaga ndimakandipa mari yo mune mari Vana yamakandichengetesa vanotsvagwa nemapurisa kwete kuvapa mari asi yakawandisa baba kudai. ndo zvaivepo aiwa maida kuti vana vacho vagozourayiwa here ndo yanga itoripo kaplani yacho nekuti tibhadhare kukundwa mari. nemwana mudiki uyo ari kufunga Maida kuti murume tigodii? mukuru asingafunge Vana vanotsvagwa nemapurisa. Baba, idzo fodya dzamunoputa idzi ndo dzinoita kuti musafunge zvakanaka baba hanti Aiwa, mapurisa mukadzi wangu. Mukadzi wangu kana wakudaro wakukanganisa Aiwa, mukadzi wangu. Aiwa mukadzi wangu. ifodya dzamunoputa idzi hanti baba vakataura kuti tikaripota kumapurisa here vanouraya vana saka mai zvaigozobatsirei kuti mapurisa agozoya achisunga vanhu vana vaurayiwa nai baba Aiwa isu taiudza mapurisa chinyararire. shawira urombe Taiudza mapurisa chinyararire. baba hapana zvazvaimboshanda hapana Pane kupa vanhu mari yakawandisa kudai. Mune shavire kumusha kwenyu shavire urombe rekuda kubatwa maoko nedzoi nedzoi kuda kufara kuti vana vafe nekuti muda mari Ndosaka yaenda mari yako. Eh, saka zvine basa rei ndeyako here mari yacho Ah, Ndosaka yaenda. Eh, ndeyangu ndinoshanda imwe ndichaiwana imwe kwete kuti ndikupe imimi akana yekukupa imimi ndasingambokupei ba zvitori nani ndipe mabhinya vana vangu vadzoke vari vapenyu pano pane kuti ndipe imi murume mukuru asingafungi Ah, zvinondirwadza mukadzi wangu ukati handifunge. Ini ndandichifunga business mukadzi wangu. Woti handifunge. hamufunge Ah. bhizinesi nemari isiri yenyu mazvinzwa Ndosaka ndanda kukumbira mukadzi wangu. ndakazviona kubva musi wekutanga teki teki yamakandirova teki teki nemumvura mese muchinditaurira tunhu tusina basa hamba maitaimira mari yangu ndo yamaiteya teya muchiteya mari yangu Aiwa, eguta mukadzi simon wangu. mari iyi haina chayashanda yadyiwa nesatanism yadyiwa nesatani mari iyi yatoenda Kupopota kwaunoita mukadzi wangu. Kupopota handiregedze kupopota nekuda kwehunhu hwenyu imi hunhu hwenyu ndo hunoita kuti ndipopote munondinyangaza aiwa munondibhowa Unosimudza mhepo mukadzi. Ko mama matora amwe here Aiwa, mama? ndinotora Ndozvandakutaura nemi kana mama. Ndozvandakutaura nemi Unosimudza kana mhepo mama. mukadzi uyu. Apa plani yazoita manje apa. Ah, takatonosheyana mari apa ndezvake izvo. Aifunga achiti akangwara but apa ndamufungira. Ndaronga good strategy chaiyo chaiyo, good strategy. Zvekuti ah, asara asina kana mari muhomwe make. Aiwa apa nema apa apa nemafia takatonosheyana mari, takatonosheyana zvake izvo. Anondiona ndakadhakwa. Akutoenda kumahure waya anga achiramba. Akutoenda kumahure waya. Atotoona ndakadhakwa chete. Zvake izvo ndezvekunyepa izvo. Ndezvekunyepa zvaanenge achitaura. Atoenda kumahure waya. Atotoona ndakadhakwa. Nhai baba Queen. Chinguri chandasenda mari. Nanhasi vana vacho vasati vasvika. Hapasati pane kana update yekuratidza kuti vana ava vasunungurwa kana kuti vari kuuya. Mukadaro kuti tisina kudyirwa mari yangu ndatsotswa ini. Ah, kuti watsotswa here mudzimai wangu? Ah, ndinodaro ndaluza kwese ini, ndaluza vana vacho zvese nemari nekuti vana vacho vari kupi nanhasi. Asi haa ana ngaisanyanya kurova mudzimai. Aiwa handitadze kutya inyaya yemari nenyaya yevana. Usanyanya kutya vana vanongodzoka mukadzi wangu. Ndakutotya ini. Imimi mune kamwe kakudekara so kamuri kuita so kamwe kakurelaxa kamwe kakusavhunduka kamuri kuita kekuti munoita kunge ndosaka ndiri kungoramba ndichidzokorodza kutaura kuti imimi muri pamwe chete nembavha idzi. Moyo wemunhurume mukadzi wangu wakasimba. Muchisimbira wane vana ve vana venyu vana venyu vega ivo vaya. Vanodzoka kani mukadzi wangu. Ai ndatone stress handichatogone BP yangu yatoshuta izvozvo handichatogone kana kufema kana kusvinura maziso izvo zvakundinetsa kuvhura. Tokuendesa kuchipatara una imwe yasara here? Musanditaurire zvekuti mandaendesa kuchipatara muchida kundipedzera mari yangu muchida kunditsotsa mari yangu. Zvakwana papi zvekundienda ndambotaura ndoda kuenda kuchipatara ini. Ndingaenda kuchipatara ndichisiya pana pavana vangu vasati vauya. Zvikutondidyawo moyo mwana. Ah, imimi so. Zvikutondidya moyo zvinhu. Aiwa, aiwa, aiwa. Kamitiro kenyu kanogumbura fani. Ah, ndarwadziwa mai mwana. Ndarwadziwa. Saka toita sei? Uri kuti toita sei? Tongomirira. Mari takavasendera vakomana. Ah, vanhu vangu vakashaikwa baba Queen. Ndikusungisai mimi. Ndikutokusungisai naMwari oh, ndikukusungisai. Ndikasungisai mu. Aiwa, ndisichakutrustai baba. Sadaro kana. Ah! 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 Simukai vana vagare imi, simukai vana vagare kani. Zveiko zvamunoramba kutaura tiri pakati pekufaazvaita shamwari dzako dzadzoka havana kukurovai Havanongotirova. kana kukurepa hapana kana zvamakaita Hamuna kurepwa. taurai chokwadi vanangu tivasungise Vangotichichidzira chete. Aiwa ndafara, aiwa ndafara vanangu ndafara. Maingochichidzirwa chete. Ah, ah, ndafara mwanangu. Ko pamaichema pai maita kunge muri kuroora. Vangotirova kuti taita noise. Uri kuita kunge wakatsunwa Asi imi padama. vanhu vaya makasangana navo kupini? Tinani mama handina chandiri kumboziva ini. Takazomuona tatokumba ikoko. Ezvino muchenjere musangoita chifambe fambe. Muchenjere. Fambai makachenjera. Shuwa ngavachenjeri Muroti vana. maakutyisa umu. Ngavachenjeri vana. Ah, ndafara ini vanangu. Hamuna nzara here ndikubikirei? Mune nzara nekugeza vanangu ndakuisirai mvura yekuti mugeze. Ko imi musiri kufara makaita sei? Mune musiri kufara kuti vana Ndikufara vangu. mukadzi wangu ndafara wangu. Baba venyu ava nhasi taurai chikafu chamunoda kuti ndikubikirei nhasi munasodya vanangu muri mapamba penyu madzoka kumba vanangu taurai ndikubikirei chikafu chinonaka Ini ndiri kufara mukadzi Batsirai wangu. mama kuisa mvura shuwa Mukadzi wangu. ndinotenga zvinhu Mukadzi wangu. zvakanaka kuti Ende unoisira mvura dzekuti vambogeza. Ah, shuwa ndotonoisira mvura Ndiri kufara sweetheart zvekuti chero basa apa ka rinogona kungowanika. Ah! Regai ndimhanye ndinokutsvagirai huku vanangu ndinase kubikirai da kukurosterai nhasi da kukubikirai chikafu chinonaka vanangu. Ndiende unobva ndatonoisira mvura Ndafara, ndafara vanangu. Ah, ndafara. Vasikana ndikatinoisa mvura Mirai dzekugeza. ndiuye vanangu garai Ndinoona vatsvagira too much cane. migara ndiri kudzoka. Too chicken. Ndinoona vatsvagira too much cane. Ah, vana vangu. Ah, ndafara zvisingaiti madzoka. Ah, ndafara vana vangu. Ha, zvakaoma wakomana kuti muzukuru wangu nanhasi akangotsakatika handisi kutombomuona muzukuru wangu ndaimboti mafanizi kuti ndichanzwa foni kurira ha zvakaoma ha zvaichura maninji chaiwo pamba pano ha ibasa chero chero kuti ndichanzwa ko ah, muzukuru wangu ari kundirwadza wakomana nanhasi asati auya nanhasi ndodiko ha ndabva ndashaya zvekuita ini muzukuru wandakarera kungotsakatika panapa ibasa chairo chairo handichazivi chekuita kuti ndoita sei chaizvo chaizvo ndoita zvekudii nemuzukuru wangu kuti adzoke pano zvimwe ndichanzwa hangu paari asi atogarisa koyu muzukuru asina kutombouya pamba ha zvakaoma kuoma cheko cheko ha ndabatikana cheko cheko tone mazuva koyo asina kutomboya pamba kuti handiweri wari kufonawo kutoziya kwaari igeni mbodairi haro makadiko muzukuru Eh, maswera sei? Tiripo. Ma makunyatsofungira nyaya yemukomana uyo anonzi Triple B. Muna here ipapo ndimbotaure naye? Mai wemuzukuru wangu ko yari kutotambudza ko ndikatumira hangu 2000 adzoke. Haro. Eh, saka mati mune mari totangira ipapa. Ndine 2000 muzukuru. Oh, zvakanakai. Saka itai zvinoita tione kuti mukomana auye kumba izvezvi. Regai ndisende muzukuru. Regai ndisende ndibvunze kuti mari yaita here. Regai ndisende ndione kuti mari yacho yasvika here kuwakomana muzukuru wangu adzoke. Zvakaoma wakomana. Anonge ndiye abva afona regai ndibvunze kuti yasvika here. Haro. Eh, right, mari yasvika amai. Eh, mukomana akuuya. Ah, magona muzukuru ngaauye ndanga ndasenda ngaauye muzukuru wangu. Ah, muzukuru wangu anzi akudzoka wakomana. Ii, Mwari maita henyu. Ndotenda nemudzimu kairi kairi. Maita hawazi wese wanobvuma kuti ndisende mari wadzose muzukuru wangu. Ha, mashuma Mwari mashuma manzwa munamato wangu muzukuru wangu adzoka. Ah, mumwe wangu sopika. Aiwa, arikuda kukutenda mumwe wangu. Ah, wakasimbisa wewe. Aiwa, ndikuudza vane ngoma kuti vakomana vanopedza juru nakoza anopedza nasisi vamwe. Aiwa, Zvanaka, zvanaka zvinhu. Basa rinobatana rehombe vamwe masina kuita. Zvakanaka. Zvakamuvhara. Aiwa, kana ndinoziva kuti tine ndinoenda. Vazonyanyokwaza. Sate chikanyama. Ndasingafungi kuti chadaro mumwe. Aiwa, nemizivo yacho ngoma Aiwa takanakiswa akakanakisa mukoma Aiwa, wakandita tikati kushiyana mari. Aiwa imi michimone ipanze kuti chitaura. Isusu mari inyaya yekuti ndekuti tiurova chimari chiri kumashops maizosai makadai so Saisoka tokumirira ipanze. Ine ipanze. Ine ipanze. Usatye, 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 rasta. Rasta usatye. Tozvigadzisa pano. Tataura taura. Yo saka kuti chiro. Saka ona kasha mari. Mari ya mari 3.4. Uyu chimbofanira kumubatisa kwena mbuku. Inzwa. Eh chimbo eh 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 nyaya dzi asika mira mira. Ada dzisingamira. Ayo mira chimbo chimbo. Oh, iyo iyo mira mani. Oh, itwe ndiziki. Inonzi chimbono chiyana ipanza pa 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 3.4. Inonzi kwasa mari 3.4 chi. Three point chi? Ndouya neimwe yacho. Aiwa, ishoma kai. Ndinokuudza kuti chimboteerera. Chimboteerera. Tore bag, tore. Teerera, teerera, teerera. Budai, budai. Msikana, iwe, Misha, Misha. Zviri kuri mukezi. Aiwa, ndikuuya, ndikuuya, ndikuti teerera. Ndikuti wendishandisa. Ndati ndikuuya, teerera. Ite 10 sec, 10 sec. 3 point. Ndouya nayo 3 point. Enda, enda, ndikuuya, ndikuuya.